Kana uyu akagara apa aenda. Zimbabwe. Shinso man. Guys. Akanaka here? Mudhara. Nyarara kumpano. Ye? Nyarara. Kana inini zvangu. Nyarara. Sha. Ye? Abandit. Boy. Boy. Abana ngoma ngida. Chizwa wako. Aenda. Shamwari. Karamba. Kwafana nenyona ngachita. What is Apa muzivi kudai. Kana mapedza mugona kuzoa tine atuchema. Kuita kunga ngatoonesa. Kuita kunge munhu aioneswa. Akatanga kubva kuna mudhara. Kubva kuna mudhara. Atanga tikamutora. Takaenda tikanotandara zvichiita. Kutanga kumenshena munhu one by one. Ah. Mazuva racho mfana wangu wariziya zuva rere rakanyeberwa nzi afa Sha. futi. Wariziya ndobva zvaitika zuva rere gore rakapera inzi afa ngomana. Afa afa nhasi. Sadhanzi rekwadhama reri ranga riri rekupedzisira. Rakatopedzisira. Ranga riri rekupedzisira. Hatina kari chaikwana kukura negesi riri Remapepa eCovid nesanitizer. Ndobhawa rake rekupedzisira re2 wire. Sha. Muchida 8 wire. Vatinangu zvamachikofunga as much as vakada kurwisa sei imimi ndima muri mudhize remaifamba neeffort, make sure kuti zvaaishuwira ndimaiswera naye, ndimaiziva nzvimbo dzaifamba. Achitaura zvinhu zvese kana. Sezvamaitaura kuti akati hembe dzangu ndikafa doti sikandotenga, obvious anoziva kuti gaza ngati Jalavha anoenda kugaza, haasi kuenda kugaza kune manyepa, akasaenda kwakwaga kune manyepa, akasaenda kumbari kwese kwaitambira, even kusaninga kune manyepa. Akasaenda kwaChangara mugere Ndo zvinhu zvake zvaita se Zvaita sha. Nangu akaita sei, ndo maseko zvairova iwayo, zvakaita se zvangoma nazvo. Sunakanikira mugedhi kasi ndarara pasi kakotsera. Akanisa makimu apa panokotsera. Kana handisi kukumutsa ndaijamba chero lakini ndakupaka panze. Iri muda ndikanisa mutsa kuti handisa kuita tese. Munhu achanonetsa kamudhara munhu. Kana majamba kati mumhanyiswa kuti Murasikirwa. ndakumhanyiswa sekuru kwandinozoita. Apa ranga kuziva zvinhu zvake kina. Uona zvanga kuita. Bohere. Sha.